Shamwari edenga ndaiwana shamwari ndiyo shamwari chaiyo mami ndaiwana shamwari shamwari yangu ndi Jesu ndaiwana shamwari shamwari yomoyo amen shamwari yomoyo ya Jesu chaposha cheers tight chipikai chinongai icho yako wasei ropa kupinda nemadivi lipi ropa rinototanga kurova richidzira kudai rozoya mumapendekete rozoya rondodai pamoyo kusuka moyo amen you milanda hande pa next one nonge how are you comment section? Yes. Hey. Oh, shake. Indoti kudini? Shake. Indoti how are you? Shake. Ineni indoti kudini? Do shake. Ah, wo shake ya. Chikupangwa tatodhakwa neyo madhingi shuga ikawandisa mumuviri inodhaka futi. Chess. Go. Yes. Yeah. Hande good music. Koko chaiye. Oh, amoni tokwarozi. Orange. Chess. Imi munondinyengedza. Baba kushokewe. Kuti kitasa ushongwa muziso ini kundidai. Ini Tsotsi. Ndakangofana nambuya asi kutombozvo. Atina. Oh, umamuno. Ndamshonga muziso. Akani, tindi kudyerezerani. Munhu wari maunzwe. Munhu maunzwe. Ndokona zvakatsvukira sefana. Ako munhu uyu munhu waunondikomborereni. Inomu Todi. Munhu wacho. Unouya nazvo. Nangu kuti achokwada unditi. Ameno utichi. Apa muroma ameno chitesti. Kuenda zvikuoniwa. Matofuruka. Kubvisa zvose rimwe. Manditadzire kudai Jesu. Matofuruka. Hai, ameno kuti vanonyasa kuifarira kudii. Mchinjire kurasha kwamuri. Ndipe ndikuisirei. Achinaki. Mukaona zvorambwa nambuya Sari. Kogi? Chaiyo. Shamwari yedu yomoyo Jesu. Amen. Asi tiri kutesta chiiko zvino? Tiri kutesita zvezvirungu. Hatitozvizivi mazita azvo. Totoda kutoudzwa asi chirungu. Madhiringi. Yes. Hatisina kumbomwa. Etisingazivi namarudzi ezvetotoona kutoti tichipinda marudzi madhiringawo. Sezvezvi zvakaita seke ndati mukaka wefresh way. Izvezvi zvakaita sezvizvi ndavona zvakangorashwa ndikati mukaka musitoro vana Stella Rice.
Alright. Saka amadringa rapa kapa. Yeah. Pane inonzi senge I company ndakatenga akasiyana. Yeah. Inonzi Minute Maid. Minute Maid. Minute Maid. Maid ndiko kuti kudipa chikaranga. Kuna na maid wasikana webasa but inonzi Minute Maid handizo zvikuti sei yakanzi Minute Maid. Company. Tangu wase kuti maid kupenga. Maid. Minute Maid. Haisi Minute Maid. Maid yacho kuna na maid yakawanda MADE. Made in China chakagadzirwa China chinhu ichocho. Bhodho rakagadzirwa China ndo made in China. Kana kuti hembe makapfeka yakagadzirwa kuChina made in China ine yakanyorwa apa pasera. Kozoita made MAD yekuti ndikundabheka ndakuti kurwadza ndapenga ndikutopenga saka turu zvese zvemade chakawandisa kuti made yekuti izvoni he's made like pamwe unotopenga zvakangofana zvokudipera ndofunga nekuti iwe lady rakura kushandisa maid ya MAD ndeipi yacho. Koita inonzi maid MAID. Maid kuna maid yekunzi musikana webasa ndo zvandoziva. Asi handizoziva zvakati vakati Minute Maid. Minute Maid. She made it. MADE. He made it. He made it to China. MAD. Buyamaololodzisha kumalese nechirunga sai Minute Maid dzese idzi company yeMinute Maid hamoti yakanzi mojo omujole iri kwati ino testa sei kana kuti company handizivi then ndasanganisa neizvi zvimakeni zvanaita manje madhingi ana matenga pamwe chete guys zvaitika ndezvekuti pepatei ndakana kuti mushopu like ukaenda kunotenga kuhostel dzimwe nguva vanogona kuti havana change saka ndainhonga tumadhingi utu saka zvisinewo pane nhonga zvimadhingi zvika ndaingokanda even mukaona kumashure kweichichichi kwakatoforotoka meno ndakaita sewo chikatanga kufoira meno saka ndaingozvikanda mubepa svika zvawanda saizvozvizvi saka pazvikawanda kamukatona ndine 3 chete zviri panapa izvi zvinombowanda izvi ndo zvakati wandei but ndaingozvinhonga ndichase ndichikanda ndikabva ndazongodzirawo nezvishoma. Saka mbuya ndimunochuza dringi anonzi makeni iri iplastic iri ukadibata iplastic iri harisi plastic iri makeni akaita sezvisimbi saka anonzi keni dringi rinenge ri mukeni sezenge zvakaita sezenge mukataza zvakaita sechizenga nditi ndo inonzi keni racho inonzi keni iri. Saka tine maplastic, tine makeni, tine mabhotoro ayanopanika. Yaka. Muchikumaza mabhotoro ekare. Saka izvozvizvi tiringosanganisa asi anenge achiti kusumapfiza meno. Chichuza ende ripira kuda kuti tange naro. Saka das gogi vari kutesta chirungu achitiudza. Tiri kunzwa se. Shamwari chaiyo. Ndaiwana shamwari. Ndaiwana shamwari. Shamwari yedenga. Ndaiwana shamwari. Ndiyo shamwari chaiyo mami. Ndaiwana shamwari. Shamwari yangu ndi Jesu. Ndaiwana shamwari. Shamwari yomoyo. Amen. Shamwari yomoyo. Ya Jesu. Chaposha. Cheers. Right. Chipikai chinongai. Right. Chipikai chinongai. Ndichinonga. Chero amuvhariziso. Nonge. Mirinda. Indaiti Miranda sembuye.
ndisvukwa ndindaingoiti Miranda asi ndikuinapeka kwanzi Mirinda vamwe vanoti Mirinda imunoiti chii tongoti Mirinda saka mamuswe ndigona kufura ndaiti inonzi Miranda Mirinda amene vantu vanoziva mumakomenzi kuti itai kuti how are you comment section yes hey oh shake indoti kudini Shake. indati how are you kudini Shake. ineni indoti kudini ndoti Shake. shake shakeya namanya ukuthi okay ita kudira ubate apa atidiri akawanda tatumuravire zvakawanda titi saka mbuya cheers kubonderana kuya kubonderedzana tobva takiya zvinonaka we kunhuhwira zvinonaka inhuhwira sechi kunhuhwira chirungu sechi semazambiringa sehwakwa sechi ukazozviona mawasei ropa rinopinda nemadivi ripi ropa rinototanga kurova richidzira kudai rozouya mumapendekete rozouya rondodai pamwoyo kusuka mwoyo amen iyi Miranda hande pa next one nonge nongayo tontini asinambomwa izi umbonihwa iro reblack iro kudai rakanzi wild cat kutaza kuti chikiti chiopenga ndozvandikuona pano chikiti chiopenga energy saka meuti simba rinenge richiita sekuti rawanda serichikiti here let's see icho unoshaa kuti zvii unoti ndimo muhoteri here munobikwa mbuya matire makambokuinde here tinongwa zvitinhuhwira hino cheers yakati afanika waini yakatonge waini taenda mukati maise waini hazvioneki tikuno yewe tasechiko yewe zvivirira zviri mukapu sekuti asiri kuvira niti zvimabhabho ndozvikuti zvikuvira nambuya mukapu tovonesa todazama kunzoti iri kutesta sechii kunge magrapes agarisa kunge chiko zvinonaka kunge asi mukamwa makusara mune kaga kandasakakasunga runeya nditi kandaita sekwakasungwa imukwase kunomboti tapi kuti tapi kuzoti ga ndazvihwa mazvinzwavoka asi anyanya kuti tapi saMirinda Mirinda inongotanga ichitapira chikopedza ichitapira ineka kuti zvwaka inayo inomboti shwarara yozoti ga tapi handiti ine ita se waini zvozvo tase waini chai hanzi mune kafeni handisi kuti nechishona zvorevei atizizivi yatizivi wild cat tasingaizivi
Hande inanga nonge. Nonge. Inanga nonge. Nonge. Inanga nonge. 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 Inanga nonge. Nonge. Inanga nonge. Yeah. Minute Maid asinonzi berry flavored drink. Berry andizivi maberry kuti nechishona nonzi chii. Kuda zvakangoita sezvitema here amene. Tutsanga. Bichana. Tisi yakawanda kuti vati zvitoko. Yawaudiketa ndifunga kuti inodaini. Inosira pamwoyo pakuti kunge pakudzoka ngori panda kupisirira sei. Cheers. Bondirani. Zvinotapira izvi. Zvotapira zvakanyarara. Hazvinei kuti tapitaka. Zvakati nyararei. Minute Maid iri. Ndoyatomwai. Yakati dzitya. Hainyanyi kuti tapi. Haiti zvwarara. Sepepo. Ipepo zvayo mukati. Sikambuya makangwara muzuva maigira. Makala. Unasada pasa kuchuza kuti ndizive kuti ipamberi ndeipi. Asi izvozvizvi waudiketa ndifunga kuti ndoda kuzomboimwa. Dzoke yacho inosiya ichipisa apa. Inozodzoka uchitsva pamwoyo. Inanga Minute Maid futhi ile lemon. Kudandele isivanoda kuonda. Kagadzirwa. Muna dhingira akabaro pasi. Asada kubata une dhingi. Kuonda. Ada kuonda nedhingi. Anoda kudi une dhingi rako. Niwetso nedhingi rake. Zvakangonaka. Handi John. Choti. Tichiri papombuya. Kwanzi nevanhu mainyima vazikuru chikafu mavhidhiyo. Woti kudiko. Vanonyimwa vhidhiyo zvose izvi zvinosara titi ndivo vanodya vazukuru vachitozvisiya. Zvinenge zvisiri pano. Zvakatonyanya vanenda vana vakaguta. Izvi vanodya mupunga, vamwe vanosiya wakabikwa, vanodya mazvibhisho. Amene kuti zvinonzi kudii zvimwe zvinonzi zvimabhisho. Vanenda nazvo izvezvi vaenda nechingwa uyu chake munoti vana vachidzoka sadza vasingari kuchikoro. Nokuti anzi mukati mevhidhiyo mwakanyima muzukuru wakarya here kumwe akatopopota kandogwadziwa. Achigwadziwa zvose zvetinoravira zvatiri ndivo vazukuru vanotorya ivavo vana. Vachinda nacho chibhotoro kuchikoro. Makanaka Mwari wamasimba. Makanaka Mwari wamasimba. Ngamukudzwe Mwari wamasimba. Ngamukudzwe Mwari wamasimba. Ngamukudzwe. Cheers. Ini tinomboka mamwe cheers kudini. Kasimelo. Maraimani chaiwo. Shuwa maraimani. Maraimani chaiwo. Zvose zvinongeta madoro. Madhiringi. Kuya zvose zvingangeta madoro zvezviri. Ndinombe maraimani zvinototapira zvini. Alright. Nonge. Ndima kunonga.
Pepsi. Matakana zichi? Pepsi. Yes. Buya nakazokona mbichikoni wabona chinhu chakaita sechichi Pepsi ka. Ndinotoona chakafuka pakatsvuka apa. Iyo. Oh! Chitingira. Kuri. Angandisingazvizivi kuti mafanda. Iya isi fanda mbe. Pepsi asinonge ita sekukakuura mukati. Eya. Ndo makokokora. Fanda ndo kokokora. Zvese nowafanda tongoti kokokora zvinotambira zvichitinakira. Uya imiri kwazvo manje tiite kusambidza. Kadai so. Cheers. Cheers. Yes. Kuti. Ndio kokokora. Zvakangoda kuitirana. Asi chipfufu chacho chakasiyana. Zvangoti siyana izvizvo. Koku sugar yakadi. Sugar irimo asi zvinongoti kudi kugara pasi pari kudi. Neta sekokokora. Right. Zvakanaka. Vachirokwe. Gie. Mungandi. Hapana. Nonge. Nonge. Apana. Na Jesu wangu. Apana. Mwari wakanaka. Yemen. Ichanambo chimwa ichi. Ini mwanonga zvinambomwa. Amene kuti mujolo ndeipi. Mujolo. Inde jinje. Pinzange imudira. Jinja. Chawa mudumbu nekusangasa madzini mbuya. Ati mudumbiso Isi kutoguta edu. kutoguta. Cheers. Cheers. Karudo. Amen. Ndikape. Ndio yiko. Jolo? Ino jolo javani. Ino joloja. Ndiye kuZambia. Yeya. Oh, zvinosvika kuno. Kati tiona kuti ndiye nyika ipi kira. Mine ndimeje kuti aisi muZimbabwe yoyo. Ndiye muZimbabwe. Ndiye nyika ipi. Ndiye nyika ipi kuyo kira yatikapiya. Ainombatikapinda mumuromo nombomudzara makati. Inini yenyu ndichaikoniwa. Ikai yejinja. Iyi Zambia futi. Sino Zambia saka zvinongoti ga. Zvinomboti gaini. Ndinoidzosera mpuyenyu huru yangu yese itovava. Kuita sesosona, kuita sedini. Inososona. Inotososona. Mashihoka. Ainososona. Ndaikoniwa huru apa pangu potovava apa. To muneshe mukati kutova sekuti. Achinza. Inofemera pauro. Vakanaka maruwa. Izvo. Zvotosvika pamoyo kuti kudza sezviutsi. Aiti oikapi. Matipa handidiwo. Ndidzosereni. Aiti. Inotomanira pahuro sezvi. Uchikwangoshama kudai zvotenda pahuro. Iyi guys Ndiyeyo. Mojo aiti drinki. Isapa yoga musasanganisa nezvinhu. Nokuti isatizozivi. Ndo iZambia. Ndo imwe futi inoti uyei. Isai papa. Ndandidzisapa. Mujolo pandemic. Kuti usati wamboisvuta aitotanga kumanyira pahuro sepane mhiripiri. Pahuro pangu patoti. Handei. Inanganonge. Ndikunonga mbuya. Kakuraza tikanwa. Minute Maid flavor tropical. Tropical. Tropical.
tropical uyatha kumwa tropical travera zvokupamwe tatodhakwa neyo madhingi shuga ikawandisa mumuviri inodhaka futi. Chess. Go. Chess. Monday. Good year. Monday zvinonaka. Izvo. Ndikuteerera tropical yeminute made ichidzika mukati Mutiwa. ikudzika Zvakanaka. yoita kuleft yoita kuright kusvika apa kuti ngi hela ikonaaambomwaiya iya kana magamu ose matadza ari kumbodendo saka muzimbabwe tichikora kuzomubudawo zvinonyengera zvinotava minutes made handei minutes yes this one pane zvandikuona yakanzi minute made orange futi flavored iyi haisi flavored kuti ndofunga nanga wakaisa zvimaflavor zveorange iyi ndofunga ijusi chaiyo chamene zvofamba sei asi wose anenge wamaranjesi mbuya ose maranjesi iye inokankamwa ye cheers mbuya cheers yeo ndokarudo yes heda ndo zvinoitwa mumakokotera kwai munoti mondoitira makokotera mune muchiitira kuti chesi yes modai ichimwai mukavina kati cheers mbuya nobhamwa hela yes oh my god tafamba mbuya what pakati napo mbuya mati pakanaka dewa ndimi muri kunonga dewa pakati napo dewa emeni Ale. yoyo hai nedhingiri yarandishologora netsinga dzangu dzototi ranyanya ndiri yanoenda riya rejinja riya rina kumira zvakanaka haritoiti kuvana nihorapei kundotanga uda usati warimina ratomanya kare atokumakumbo cheers matanga maya usatata cheers andakanganisa dewa pakati napo paribo pakanaka dewa mukadzi wakanganisa dewa ndakanganisa chess ende handichazitaura hangu toputi yangu motaura toputi tapedza ichi ndikutotifungira kuti hachina kumira musha nyika ipi mbuya nyika ipi imi kutaziya pambuya Zimbabwe nyika yacho iyi Zimbabwe naniwapa yakagadzirwa muZimbabwe ndida kunzwa kuti yakagadzirwa muZimbabwe kudai iri harisi izinonaka ndoriziva saka ndarinonga ndakusiya iro
Cheers. Yo. Ameno ikokoko. Apa pachani kunonga good writing club. Tichitongononga ma top 3 yedu. Izindile muZimbabwe Sting. Sting. Zimbabwe. Ikakubira si. Chidira ti. Ikukubira zichi. Ikoko chaiyo. Oh, amoni tokwaroshi. Orange. Chess. Imi munondinyengedza. Baba kushokewe. Kuti achino. Kitasa ushongwa muziso ini kuti dai. Ini Zoti. Ndakangofana nambuya vasi kutombozvo. Atina. Oh, umamuno. Ushongwa muziso. Akani tiri kudyerezerana. Munhu wari maunzwe. Munhu wemaunzwe. Ndokona zvakatsvukira sefana. Ako munhu uyu munhu waunondikomborerei. Inomu. Todi. Munhu uyu wacho. Unouya nazvo. Nangu kuti achokwada unditi. Ameno utichi. Apa muroma meno chitesti. Uchaenda zvikuoniwa. Matofuruka. Kubvisa zvose rimwe. Mandichazire kudai Jesu. Matofuruka. Hai, ameno kuti vanonyasa kuifarira kudi. Muchenjere kurasha kwamuri. Ndipe ndikuisirei. Azvinaki. Mukaona zvorambwa nambuya Chisari. Mbuya Chisari yatimarambe wacho. Inonzi Sting. Ndo Sting. Sting. Inonzi Sting. Muifazere. Aiwa ndifari Sting. Inoyekera inoita sekuti ine chachirize chinoruma chichimachiziva. Chirize chinoruma? Muswe mupija chirize chimuswe. Chiripikicha. Achiti chinyavadachi? Ndicho. Wakatatomwa chinyavada mbuya. Tatomwa chinyavada vachigadzira nemishonga yavavo. Vanoziva kugadzira Jehovha. Mbuya, chintorai namba 3 dzemunoti ndiyo yakunakira namba 1 2 3. Nditorei. Ndichisapa. Ndichisapa. Chiono ndepi yakunakira kubva namba 1 kusvika 3. Ndiendazve. Pachineipa. Chimwe handichachiona. Zvimwe zviri kuseri kuzvigaba izvi. Zvigaba ndozvitya. Ine zvigaba ndozvitya izvi. Ndo top 3 yambuya nenditore yangu. Number 1. Number 2. Number 3. Yabira yakadai top 3 yangu inini iyi. Yowe. Zvosere. Saka mbuya sakateunge tinoda kutestirana zvakafana because ini ndafara imamina usei. Namba muswe ndonga tese dziri uku. Namba muswe dzedu dzese. Inini andoti yanga isingaite pamberi dzese. Iyi haiti. Iterwa neiyi. Iterwa neiyi. Hadziti. Zvakadai. Usei ndichida noti kuti zvokushata. Inoti kape. Neti kape inokatkidza. Inodika maifekti. Smell of food. Ine smell of food iri strong. Inoda kufunga pamwe uchifarira izvozvo. Inangu ndofunga kusmero kundokwandikwana. Smero. Nekakuvava ndatovaiwa pahuro chaipo. Inopedza taste mukamwa. Haivavi yakasangana kakuzvudzi vavari kunaka sweet and sour. Inoita sembuya sokuti nakei vavi ndiye izvi. Ndizvo ndonzwa izvizvi.
saka ndochi ndo madrinki data testa muzuva ranhasi. Mbuya munoti kudi mbuya zvavaisa papapa handozvivanoda saka tinotendai mashema masheo makatasa mashema. Thank you very much Mashemarians for supporting us. There's someone akanditumira kadrink akati emnotenga mbonotesta different food nagogo. Thank you very much to our fan akati mbonoramba muchimbotesta mafood drinks renyu whatever chero zvaunonge wangofunga kuti mungoita but zvimwe azvo tatakangozvinhonga kudharawo tichingokanda mota vatazongodzererawo netumwe tunhu. Like I said before guys, I won't be buying zvinhu zvezviri a little bit expensive kuitira kuti budget yedu isazoitawo strained. Saka tichingotsvagawo kuti $50 $50 ndokwati ichitambirawo but tikazonge tango exceed maybe that's $2 but not zvekuti zvonyaudiwa ene mari handizvo tichivatenda vanotisapota nemashire nekuti tinge ticha maactivity mwari wakanaka apatambi chimbuya